Correct. Dan mereka berbeda dalam komunitas. Mereka berbeda dalam komunitas. Cukup. Saya pas paling murah. Mana di Basiro. Suruh mam, suruh dari sorban. Ini jauh yo manggaranya. Ini dulu break samanya. Jauh yo manggaranya. Sungguh order ni mzima wanda karora. Akagara. Vandi shitaka urora mzima wangu. Andina kumbona rugari bamupama. Saka tata zakona rugari chabva kurorana. Ndakatoro madani kudaidza munyai wangu. Andakaenda naye kurora chimutaura nyaya. Akatitonga. Takatanga na mama ndo andogara nawo mberi kwangu. Vachitigarisa pasi vachiti wana gare zvakanaka. Onai makangobhorora musagare muchikana. Ngati aiwa handisi kukana nemudzimai wangu basi inyaya dambudziko raanaro nderekuti ari kundirowa anondirowa anonyepa handiteerero zvandinotaurisa baba. Saka dambudziko iroro harina kupera. Takabva tataurira baba kwatakaroora, tete kwatakaroora. Tete wakati adaidzai munyai wenyu mumbogare pasi. Takadaidza munyai ikagara pasi. Dambudziko futi harina kupera. Tete waya tarakuwafonera kuti tete zvatiri kutaura zvisiri kubuda apa pamwe nyaya yekuti mimi wamukoba rukuruzi rukwati. Dai mauya tigare tiri pamwe chete. Nokuti nyaya dambudziko rangu harisi kupera. Saka ini ndaimufunga kuti pamwe dambudziko rembereko rainesa mazuva ekutanga. Dambudziko rembereko riya rakazopera. Asi rapera dambudziko kurohwa kwangu nekundinyepera nekusanditeera rari kungoendera mberi. Saka takambodaidza tete wakati ndisokwanisa kuuya baba ndo wari kuuya. Baba wakauya wagara kuti dariro asi pawakauya takazoziva kuti wauya natete watosvika kuno. Tete wauya nababa wakatibvunza kuti zviri kunesa ndezvipi. Wakasvika ari manheru makuseni. Ndikati handikwanisi kutaura zviri kunesa panapa umwe wangu asi ari kubika. Ndikatotaura kana apedza kubika. Apedza kubika tete wakabva ati aiwa wachitaura mukoma kuti mukoma nyaya panapa ngatibvunze bamini ndakuno ere wanhu vanobatsira nokuti nyaya chaichaya inobuda hatiioniba. Ndikati aina handigoni kuti tiende neni kuchechi kwedu kwatinonamata padhuze. Ndakati ngatovhunza munyaya wedu anogara pamwe shuwa kuti kunowo ere munhu anobatsira. Sikutaura kwakwaita nhari asi anokwanisa kuwarambira iyo baba natete. Tafamba kwatakaendawo baba natete namama wangu nemudzimai wangu wese waenda. Takasvika tikataudza nyaya yenyu inini handina matsamba ba ekuti ndikubatsire dambudziko ramina. Asi ndokwanisa kutaurira zvandinenge ndapiwa. Ndozokupai munhu ane tsamba yekukubatsira dambudziko renyu. Zvikazi mukadzi wako chokwadi chiripo ndechekuti haarodi. Wabereka munozviziva zvamakaita Mwari. Asi musha hapana musha usina zvawo. Imimi zvamunoita pamakaona kuti mwana akuroorwa maifanira kuchenesa mwana unogara zvakanaka. Zvemusha menyu musabate mukwambo. Watozvibvumira kuti pamwe zvakaitwa nawo hatizvizivi. Watabva ipapapo titori ipapapo ndopakabva taura mudzimai wangu kuti inini ndazvitakura. Saka takabva tatadza takatoita sei. Zvikazi iwo wazvigashira ere kuti akazvitakura. Tikati imi chandishamisa nechemudzimai wangu ndogara naye asi auya kotaurira panapa kuti ndazvitakura. Ndobva ndakanzerwa nemuzaya wangu kuti aiwa zvinoitika. Saka isusu takabva tapiwa dheti nababa wakuenda kuti nyaya yako iyi yabuda yekuti tichakupai mubatsiri achauya tichazoita madheti akati. Madheti aya akapfuura pasina anzaenda ndafonerwa. Asi dambudziko rekurohwa nemudzimai wangu nekusanditeerera nekundinyepera ranga ringoripo. Mwana akabarwa kunesana kuya kungoripo. Ndichingowafonera saka iwo wangu wakutoti wakazwa kuyo yangu kutoziva kuti mukwasha akufona nyaya dzegedzedze. Saka nanhasi dambudziko iroro harisipera. Saka ndauyawo kuti ndibatsirwe pamberi pamama. Saka nyaya yako ndeyekuchaiwa ere nemukadzi kana ndeyekuti mukadzi ane zviri pari. Nyaya yako chaichai ndei? Inini handingagoni kupindura kuti ane zviri pari. Asi kundishungudza kwaanoita kundirohwa ndizvo. Iwo paunorova unowa nembama ere nezvibhakera ere nebhutsu unowa sei? Anorohwa nemugoti. Like ipapa pandazoita ndiwe kuripota. Inini ndine basa remaoko randinoita. Saka basa remaoko riya rino wakawanda vanoita munyika.
Saka ndinoitika ndechekuti mudzimai wangu zvandinomutaurira kuti kubasa kwangu kwakadai haazvitambiri, vanotambira zvinotaurwa neshamwari dzake kwaanoswera. Saka kana atambira ubva yako kuchaya. Kana inini ndikada kugarawo naye pasi kuti ona zvinhu zviri kufamba zvakadai, unenge achiti unondinyepera, unopa mama wako mari. Ndoichengetedza ndoedza umweni kuudza kuti ai mawanira ndaimboita patakabva kuurana nezvatakuita zvasiyana, zvinoshatira pakati. Saka dambudziko rekusarwa iroro rekusanzwisisa ndoroti azobate mbokota chindiro. Saka muitikiro zvakaita ndiko ndakabva kubasa ini ndichibva ndasvika uri usiku. Nice. Eu dará roupa. Mira a mesa. Sei muinera munhu. Kudzira izvo. Mira ndaurisa. Ore, yokumbira kutaura chokwadi pamberi pamambo. Taura chokwadi. Zvaari kutaura ndinonzi Dokasi Dzairi. Zvaari kutaura ari kutondinyenera. Izvozvi zvaakauya kunogara rikoro. Inyaya yekuti murume wangu anoshanda shuwa mubati wemaoko. Murume wangu ndomba kuti anga ane about 3 loads dzakaloda. Mumba asingawi kana nemari, mama. Asingawi kana nedhora kana nechini. Saka akazoloda musino tongoti vhiki rapfuura iro ndobva akazoloda. Because ailoda mamwe acho ailoda usiku kuti ini ndisazviziva. Rakazoloda masikati ndopaakauya kumba. Ndikati baba mwana zvamauyawo zvamaloda ndinokumbirawo mari kuti ndimbonotsvagawo zvinhu zvangu kutaundi. Murume wangu akandiudza shoko rokuti pano ndinokupa pekuvata nechikafu chekudya. Saka ufanira kundibvunza mari ari manheru. Kwabva atotanga kutondichaya tonti uri kundibvunzirei mari. Ndikati aiwazve baba mwana ndinodawo kubatsirika nekuti kubva ndichibara mwana kusvikira pare nhasi mwana uyu ndomba kuti yogati yababa wake chaaiziva. Ndomba kuti mamega chavani kubva mwana achibarwa kusvika nhasi akadya mamega baba mebhika 3 asi baba chavane mbiri yekumwa sting nemakinkusi. Saka ari manheru kudaro ndichimukumbira mari kudaro akatangawo nditi haufaniri kundibvunza mari. Achibva atanga kundirova kwabva tadzorerana. Pakudzorerana kudaro kwabva nditi mukadzi wangu mufunge zvatoroswera tichiita izvizvi mubhachi mangu mune $100. Imwe yacho ndabhadhara chini ndabhadhara keji. Ndikati zvakanaka ibaba mwana. Kwabva ndipa $100 iya. Saka menoko akanga amboenda kumashure kwa after 2 days asati alodi. Akangobuda nomwe murume wakabuda naye kwabva adzoka usiku. Saka pakadzoka usiku amane tongoti kwakuda unoedza kwabva atanga kurutsa nekuchaya. Saka musuwa takanyetsana kwabva pakandipa $100 akabva angonditi mai mwana mangwana ndoda kumuka ndichinda kuchipatara ndimbononzwa kuti kuchaya kwangu kuya nekurutsa kwakamira sei. Chandatoti zvakanaka ini ndineta zvekutengesa madomasi. Ndinesa mari yangu muchikwama chiri kumadziro. Kwabva atora mari yangu iyoyo. Ini kwabva ndisiya ndine $100. Atora mari yangu iyo kwabva aenda kwakliniki kwakaenda handizviti akaenda kupi. Kwabva adzoka amanheru. Ndomba kuti chikafu chaanatombodya ende anatombondiswedza anambotaura kuti kliniki kwaenda ndekupi uye zvazofamba sei. Adzoka mangwana makusena iye akaloda Friday mugwera manhendo pakaitika zvinhu izvi. Iye kwabva abuda Sandi achiti akuenda kukliniki kwabva adzoka. Kwabva achibuda Mande akabuda achiti mukadzi wangu ndoda nobaiwa mainjection emudumbu muya nekudini nekurutsa. Ndikati zvakanaka baba mwana. Kubva musi weMonday oyo next week kusvikira nhasi ndakazongoziswa nesamanisi kuti takusungisai. Aiwa, unoona nyaya mutotaura rei ndeye 1 week here. But munhu wati ndagara ndiri kuchaiwa. Hamusi unera murume here. Mambe pamwana mudzimai wangu ndabva kubasa nditi ndarutsa usiku anditi ndobva ndafumira kuenda kubasa ndiri kutorwara ndobva ndadzoka manheru. Ndikati mudzimai wangu mari ndinayo asi tichazara nyaya yemari ndapora izvi ndiri kurwara. Ndabva anga ari makuseni pandamuka nditi ndabva kubasa mandakaneta vati uchataura kuti akanaka manheru izvo zvake zvese anozviita manheru.
anotoimbisa kuti manheru. Saka face yako itoka yakazvimba wakatodhurwa kuti ndakatoyapanda pandakazvimba nekuti ini ndandohwara simba rekumudzosera ndandisina ende kazhinji kacho unotondichaya ndohwara. Saka ndandisina pasimba rekumudzosera ndanditotamba hangu nemwana pakasvika mwana vandidhonza vandatotsveta mwana pamubhedha vandati bidiri pasi apo iye akatoseda mugoto wakikani vatanga uchindigura atanga undigura payapaya chii chikuitika kumwana ruchemo kwandiuenda usimudza mwana rudodona pamubhedha iye ari bhizi undigura aona kuti chakaitoti asatondikwadzi nekuti ndakatoshinga kuti ndikasatomubata munhu unondura ndaichibata mugoto ndobaka ndiri mumamaoko nemwiri mese maingi. But manje zvandikutaura ndikuti nyaya yenyu kana iri yekuyi zvamurikuita ndo chinonzi domestic violence. Ini nandipo chaiva nemwakwangu ndati chamuri kuita ichi ndo chinonzi domestic violence. Iwewe mukadzi akakumhirizhonga unoenda kunomhangara mapurisa. Mukadzi akakumhirizhonga murume unoenda futi kupi mapurisa. Pamakaenda mapurisa wakanzi kudini? Ndakaenda kumapurisa inini andirowa ndiri musi wati marande ndakaenda kupenhalunga zvoka ndabvunzwa zvikanzi uda kuti mukadzi wako timusungire nekuti ukuzviona kuti wakakwara. Ndikati inini handisi kumusungisa apa ane mwana mucheche zvikazoda kuti sei ndikati inini kufunga kuenda kwachief kuti wandibatsire kuti nini nemudzimai wangu tisiyane ndichiri mupenyu achiri mupenyu nekuti zvinhu zvakabva kare asi pandinoda kuzviita wanekumba kwacho wanongotora saiti. Saka nyaya yako wazobudisa nyaya yako chaicha yekuti hauchadi mukadzi. Nyaya yako chaicha yekuti hauchadi mukadzi because mukadzi ndi Mike Tyson. Saka zvinhu kutaura kuti tine zvinhu zvingani zvokuita dare rino iri manje basa raro handiri kurambanisa vanhu. Basa raro ndiri kutoti vanhu vagare zvakanaka, kumbiridza kuti vanhu mugare zvakadii zvakanaka, noti kurambisa dare ringarambisiwa because zvisi tatoona senge zvatatoona ndatoona kuti kana iri problem yatogara iri mumba handiti tafanira kuziva kuti mukadzi wako sei aine chiwindi ichocho nesimba rekuchaya murume every time nake muchaya murume panofanira kunga paine reason kuti chaidza iwewo pauri kuchayiwawo uriwo nhubu ukabatawo dhora hauwani pamba uchichengeta munhu pamwe ndo zviri kukonzeresa izvo. Saka chamuruda chaichai muruda marriage cancer. Muruda marriage cancer wokuti akubatsirei kuti munorarama sei semurume nechii nemukadzi muchichengeta munhu. Endewo mukadzi unofanira kuziva kuti mukomana akabarwa ana mai nababa ane hanzvadzi nanasisi nanani. Hama dzemurume wako hadzifanira kuita wengi wako. Iwo murume the same thing unofanira kuziva kuti mukadzi wako kwaakabva anawo anasisi wake nanababa wake nehanzvadzi dzake nechii. Hama dzake hadzifanira kuita wengi wani wako. Dzofanira kutoita shamwari dzako. Hama dzemukadzi wako dzofanira kuita shamwari dzako. Hama dzako iwo dzofanira kuita shamwari dzechii dzemukadzi wako. Ukaona zvinhu izvo zvisi kuitika ndiri ndinzi pane dambudziko hombe ramusi kutaura ba izwa matombotanga kutaura nenyaya yekuti dambudziko ranga ritomboripo ranga riri rembereko. Wataura vegare ngomba kuti dambudziko ranga ritomboripo hombe ranga riri rembereko. Nerimwe futi changamira ati ngazi ndakafamba ngazi mukadzi wayo uona nyaya kuti iwe une nyaya dzako dzauri kuitawo kuseri dzauri kuchaya kuda kubuild up nenyaya yekuti hauchadi munhu. Iwewe ndiri kuti inini kwawakafamba mukadzi wako wakafamba naye because wati wakafamba ukati wazi mukadzi wako aroro papana inini handitika namai wangu nemunyai wangu nababa wake natete wokumba kwavo wakatofamba kuuya. Baba wake natete waripi nhasi pamauya padare pana? Inini baba wake Samuel tapiwa panapa ndakavafonera baba kumba kwaita nyaya katekata ndoda kuenda kwamangu togadziriswe. Baba wakati kwamboita sezvaunojaira kuita zvokunditumira mari kuti nekuti ndio wakaroora papasina mangu wabva watangotaura zvongotaura zvakanaka baba dare riri musi wakati uyu mwana mudiki ndosaka asina wanditi ufonera vangopiwa Samuel hazi kuti zviri pasina. Ndakati ndataura sini kwasha dambudziko rangu nekunguripoterai patari
zikazi vandazi titumire mari vandawatumira mari yebhasi yekupa kubhoyera kuya kuno nhasi ndoko watondifonera wachiti handichakwanisi kuya kuna vanhu vakawira mvura saka ndiri kuassist. Alright. Saka nyaya zvairi kuda manje ndekuti nyaya iri pekuti iwe wakazwa mukadzi aro ndo saka usadi mukadzi wozwa kaudza kuti mukadzi adi saka uri kufunga kuti simba raina rudusha iri harisiri rake isimba riri paari pamusaka pezvinhu zviri paari isimba rabhosi chocho. So iyi nyaya zvarudoda you need to prove kuti zvishuwa mukadzi uyu but hamukwanisi kuzviita kana waberekwa zvipasi. haifamba kundotenzerana neve mabhuwa munotaura ndizvo inini zvekufamba handisiri ndakazviisa kuti zviwepo ini ndaingotaura wabereki dambudziko randisangana naro mubamama saka iwo wakati ngatifamba wachitongondoda kuramba mwana wavo kuti wanyatsobata chinyaya inini handisiri ndakatoisa decision kuti ngatifambe banditete wavo avo but iwo chakazi reason why asikarorwi ndei aiwa mubatsira akati ndinokupa imi mese semhuri handitida kubatanidzai mugare zvakanaka ndinokupai munhu ane matsamba asi imimi zvinhu izvi zvamunofanira kuzviitira mina mugwambo munototora mwana mufamba naye ndikati aini ndakasununguka chandingoda kugara zvakanaka. Kuna zvakadaro haukendirisendikazi kana makufamba musafambe nemugwambo asi mugwambo ndiye arutambudzika ndiye aruchaiwa aruchaiwa nemugoti ndiye handini mukadzi wemugoti ndisafambeba iye ndiye ari kupondwa ari kurikizwa everyday. Alright, ndiani Rusunza maoko ndiani? Muriani. munyaya kwanga ari mukadzi tete ndiri muzukuru ndinonzi Patience Kaisa ndiri muzukuru mai wangu ndo hanzvanzi apa wakashaika saka matambudziko mazhinji anoitika kumba ndinoturirwa semuzukuru mukuru. Sekuru ava kudanana nambuya ava ndakaudzwa kuti ndine musikana wangu ari kubhoyera musikana uyu akabva azouya achishanya kumba sekuru ava mai vavo ndiava baba ndiava saka sekuru ava vakawaka stendi yavo variwo stendi yavo yavakawaka saka ndakumbirwa kuti tinoita munyaya ndakasungana sekuru kuenda kubhoyera musi wa 27 October 2023 tasvika kubhoyera takatambirwa nambuya natete wavo mamaramita wakati mauya monaki hapana kuti ndisumuke ndazi panoda monaki hembe dzese dzina dziri nyuwani nedzatete zveshuwa takatenga hembe dzese awakazi kana wachinge wabvisirwa mari yavo havatakuri hembe dzavo dzese dzinosara ndo zvatakaita tikatenga monaki yedu tikatenga gorosari redu tikasvika kumusha vanogara pamashopu tasvika kumusha tasvika munyai wasvika ndasvika kadza musha munhu hamupindi munyai unobva pamutare sisi tine munyai wedu semhuri ndasvika ini ndandine mari nasekuru wavo atadaidzirwa munyai uya ini ndakanzi handikwanisi kuti ndipinde musha imo mane munyai wawe musha ini bandavasara tiri mbai takati gume takapiwa munyai uya bva auya bhazi unobhadharwa 40 years mukadzi yeye anga mukadzi atakapiwa ari sabhiro wamai tamupa mari yedu takamupa mari inoita 1300 cash yekurora mumbuya ava tapedza vakabvisa mari yavo vakazouya kwatiri munyai uya kaza atapedza kubvisa kwakuchizwa kwasha chidini chipindai saka ini ndichisvika kubhoyera anozoita semunyai ndandamukwasha vozokazi ati mukwasha samanyika tapinda mumba ndinoti muoneke dambudziko dzariri kutangira changamira tapinda mumba takadaidzirwa kwana wakapinda ndobva tazi wakwasha zvemarora tazviona asi ndo mhuri mukadzi wenyu isusu tatisina kudziwa kuti mbuya vane vana ndo dambudziko riripo rimwe rakanyanya tadaro tapedza kurora takachadzwa semhandara mbuya takabhadhara semhandara asi tazopedza takapangidzwa mhuri muzine mhuri sekuru wakabvunza kuti zvawanga wasina kunditaurira mwana unoita sei mbuya wangu akadera kuti aiwa mwana usanetsekeba ndinozvionera tapinda murumu medu muya munyaya yakadzokazve zvikazi ndadzoka kwazi kuti arongedze aende monaki tatenga hembe zvisati arongedza
kuti aende pada $100 kuti mbuya wabhabhaisana namai wavo. Isusu badata pa tisisina mari $100 yamuri yamuri kutaura. Saka isusu takumboenda kwamutare tombonotsvaga $100 tozoti touya. Saka wangoripo ngogona kuti musikono kuti azvinonyatsoita muche takuita kuti chimanyika rora tapedza zvese zviri kudiwa tabhadhara takuzipada $100 ikuonekana zvabvipi prazisa takuziva kuti pane mwana takuzwa tapedza kubhadhara semhandara takuziva pane mwana. Saka dambudziko zhinji changamira nderekuti mbuya wakatadza kutaura chokwadi chimire. Dambudziko futi riripo kubva tichiroora ndadaidzwazve ini ndiri mumiriri wekudzivirira gender based violence ndichikurudzira vanhurume kuti musaite mhirizhonga. Ndiro basa randinoita kunharaunda kwandinogara. Ndinopa ndiro rifeya kuti kana munhu achishungurudzwa zvinoti ari mukadzi garisane zvaka ndakavayananisa ndakafamba kamwe katatu ndichinoyananisa asi hapana chakabuda. Pazopedzisira apa mbuya ava vakaenda kumasungiro. Sekuru vakatenga mbeu ma 5 kg mairi ipana 53 ndobva vatengetesa mai wavo mbeu yechibage. Ava mbuya vauya vakauya muna December vachibva kumasungiro ndobva vazi takatenga mbeu 5 kg yako ne 5 kg yamai. Mbuya vakasumuka vakandonobvisa mbuya ava kuti kasitotodipa mbeu yeyeyo wotenge murume wavo. Mbuya ava vakapiwa peace order kuti haufaniri kusvika pavo. Mbuya ava vanenge vakaimba imba yakatova kana sekuru vari bhacho. Asi mbuya ava vanopa mbuya ava kuti havasviki pamba pemwana wavo. Mbuya ichikadzi murume wakafuka chengeta vanaka. Saka ndozvo zvanoedza kukhanzira kuti mbuya kana muchinge maroorwa idai mbuya varipo musadaro. Plazi chino chati imi matengerwa 5 kg mbuya watengerwa 5 kg kuti kudini asi makwanisa kunotora kuti idzoke. Saka changamire ndiakamborifeya kwakawanda kupolisi mawadi women affairs zvese baba vari panguva yakaoma. Izvi kutaura kunoku vari kugara pamangu changamire ndibatsirei varume vari kumhirizhonga havasi wakadzi chete kumhirizhonga. Mbuya ava ndichivabvunza kuti chii chiri kuitika. Mbuya vanodedzera kuti handina vanoridza chimwemwe chinotosvota kana zvabvunza chii chiri kuitika. Handizvo zvamungatofambira here machezi kufambira here ava vari pava. Mbuya baba vari panguva yakaoma mangwana mavo kana kumusana changamire munosiririswa baba vari kumhirizhonga mazvita. Mira chive mamire because isusu tika kana munhu ari kumhirizhonga handiti achatya kuti muchaona akafa. Ndizvo zvitori. Endai kumapurisa momangare nyaya because mukaita chimanyika chamuri kuita izvozvi zvarugara kwenyu sei asigara mumba wake kuderwa zvevari kuita. Baba vacho ndakawafonerawo ini changamira musemandi ndakawafonera ini vakadedzera kuti mukwasha une mazai mumaoko here. Saka sababa wadenguyi zvino unodairawo kuti mukwasha une mazai mumaoko here nandiripo ini semuzukuru ndiri kuvitinesa mhirizhonga showaruma vari kumhirizhonga changamira. nyaya iripoka simukai muroora kana uri mushami wanhu bhevha semuroora sabhevhe saboxer ende ita munhu anoteerera advice dzevamunhu uko chinhu chiri kuti vanhu vese havasi kuitira marriage dzamunhu vakuita marriage yako nemurume wako muri vangani kuti mugare zvakadii izvo kuramba muri munongedzana nekuita sei everyday. Ukwana mukadzi wakuita magatsi ekudzinga murume pamba I think ichati kurei kudarika zvadii kufunda hama dzako. Hatidi kuzogadzisa nyaya nekuti nyaya yadii padafa kana kuti panaita permanent injury. Gadzirisai zvinhu nguva yacho kugadzirisai chiripo. Kana zvisaita zvichadii asi zviitei zviri paini munyaya. Inini chandandokufunga maadvice yanga iri daidzai chii daidzai ati zvava naambuya kana aripo nemunyaya wacho wauye mugare pasi then muwirirana kuti makuita sei. Asi chandoita ndechekuti uyu munhu akarohwa futi ende kumapurisa mukadzunga asunga mutemo hauna saizvi. Iwo vanototi kwazi hamuna zvamunoita mapurisa ito awakatoti endai kumapurisa iwo mbuya ndinototi endai kumapurisa kana arohwa hapana zvatoita kumapurisa amene ndizvo here changa baba vacho vakanditi azi kana wakarohwa assault asi inobviswa fine ndiani kana iri mari yaanokutora nechisimba. izwai bambo zvasiyana. Pane chinonzi common assault nechinhu chiuzi domestic violence. Hamuna kurova mujana wemombe
asi mukadzi nemurume vari kumhirishongana. And in this case mukadzi ndiye ari kumhirishonga murume. Saka ndikuti murume ngaamangari kumapurisa. Wozuzwa kuti izvozvo zvautoda nemedical inini report yekuti pawakaurohwa iwe ukazvimba maziso ese nechii nemusoro paitoda medical report zoti the extent injury chii. Izvi zvotaura musana wese wakakwatiwa kuti zoti urohwa netsvimbo here, urohwa neshambo, urohwa nei, hatisi kuziva. Pamwe uri kufamba kwebva but wakuwara kati. Handiti. Saka ngazviripotwe kumapurisa, poita medical report, wotoonekwa ndidhokota kuti uzikana kuti uchiri right. Pane kuita zvamunoita pamwe. Kunyara bambo hakubhadhari. Munofira mahara. Munozwa bambo. Isu tofunga kuti mugoti chinhu chakanaka chinobika sadza nenhombi. Asi in this case mugoti why dangerous weapon. Nokuonda munhu. Angu. Issue yedomestic violence imimi mutori rape panyaya dzekumhirishonga. Ndinoda kuzwa kuti mangwana nyaya yakumapurisa. Kana mazoita zvamuri kuita muzoita after asi yambotanga yaenda kumapurisa. Wanoenda kukoti. Anosungwa osungwa. Idzi dzekuramba nadzo muzoramba nayo later. Asi mutemo ngaumboudini unoshanda. Handizve. Unofa bambo. Pakanyanya kurwadza kuti ndadzoka manheru andiri. But achindikowo mari yangu pese majekiseni angu. Zvina ndakada basa neba. Mari yacho watobuda nayo. Nditoida futi. Ndopandakabva ndichinozodzoka pamba bandatoona kuti munhu kuti uchitori dzine pfungwa. Ndosaka ndati bambo kana paine chiwanhu chiripo baba wacho namai wacho nechingawo varipo nababa wako namai wako moita chinhu chimwe chete mogadzisa zvinogadzisika. Zvisingagadzisiki hazvidi zvikadzisika. Because already marriage nyika ndikuona ine nyaya dzakawandisa kuti one mune element yekuti yemistrust yekuti murume uri kutaura kuti wewe mukadzi wangu wandakadana newe anobvira nambo wangu nitaura kuti nemwana kusvika ndakuroora ndakatokuroora semusikana ukatobvisa nemombe yechimandamanda kuti waroora vhijini iye munhu ane mwana twese tunyaya twakadii twakawanda tiri marriage chii munyaya unongoya wozi munyaya ndeuyu iwe munyaya wozigara newako wozokuya murotapedza wopedza wozi tipe $100 zekuti mwana abaibaizimbai mwana anobapedza $100 echi mwana anonongedzerwa chii mwana anorongedzerwa bhegi handiti tete anorongedza bhegi operekedza chii mwana wonosiya mwana kumba kwani noti izvo muda chinotaura chiwane chirudziiro taura izvo ndimboda kutangira pane nyaya yemwana yavataura. Nyaya yemwana tichitodanana ndakamuudza murume wangu because inini okumurume wacho ini ndawechi 4 mukadzi ndawechi 4 vamwe 3 vese vakaenda umwe akatenda nekunosvika nekufa umwe izvo zvakushungurudzika nemwana wake anza ndopedza panyaya mwana ndakanatsomuudza kutonatsotomuudza chako chako tichiri kutodanana kuti ini ndine mwana. Saka kana akakuudza makamuudza kuti mune mwana sei makazororwa semusikana ndati kana makamuudza kuti mune mwana sei makazororwa semusikana. Handina kurorwa semusikana baba. Teto aiwa list ririko list ririko kuna baba handina kurorwa semusikana chimandamanda chinobvisa vari kutonyeba ende kutondicreatera because izvo zvari kunditaura danzi ndakarorwa semusikana asi nemurume vakundinyebera danzi murume wangu handina muudza kuti ndine mwana asi ndakamuudza iko zvino vakunita hanzi ndakabvisirwa semhandara asi ndakatobviswa zvingori generali ende vari kutora tanzi vakabvisa 1300 chero mukafona babangu haitosvikiko pepa tinaro semunyanya haitosvikiko tinaro pepa mai mabufiwa nguo yenyewe sio watu. Alright iwewe sei murume asiri kumba asiri kudini kumba iko zvino ndakamubvunzawo mari ndati sei murume asiri kumba inyaya yekuti ndakamubvunza mari akati inini handidi kuvhunzwa mari pano kototiza pamari kwabva nditi ini ndiri kupa sadza nepekurara takanetsana
ndochokwadi takanetsana nenyaya yemari. Manetsana zvokusvika kuti murume anotiza paumu kogara nehama. Ndoza- Dai kutotaura kuti murume wakatiza akanogara negirlfriend. Ikoroti murume anobuda kumba kugara namai. Kobombera kuna mai kuna tete. Munhu unonga asungutwa anetsa nyama dzaibva ndozvaanotongoita. Inini murume otati kwadudesa chero pane munhu shuwa anobvira kundiwitinesiraka andinovi murume ini. ko nyaya yataurwa iyi Eh. yekuti mai vako natete wako newe nemurume namai vacho natete vacho makafamba zvikanziviwa uroro andinototanga tozvinzwirawo paneni ndosaka chitova kuti ava nyaya dzavo ka vada kundikrietera zvakafaneni kamamboka tachokwadi kuti izvozvi tizonetsana. Murume wangu anoshanda mumba hapindi kana ne10 cents hapindi kana nedhora. Izvizvi ndinotengesa madomasi kuti mwana uyu apfeke bhurugwa rake charire mukati charo handicharizivi murume. Izvezvizvi bhoraiti izvezvizvi azenda kunogara kwamai ava asi bonde tata ne2 months tati chinetsana here ndomubvunzo wavo. iwe ungahyabota wakaorere mugoti ukuzi iya nemugoti mugoti wakazita iya kuzi yabota mugoti urimudega iya mawangacho ngativhuvhure izvo zvinoti mawangachanawe kana nemi cheve kutorwisa neizvo kuti nditorwa nawo kana neni ndati chini ndati vanhu kana musadanani siyane zvakadii ndostage inini kana muntaura yodoburisa mawangaro kudanana kwenyu kuri papi cheko because vakandibvirira kare kuti ndibve musha noda kwekuti iye Lloyd anoshanda baba dambonatsobvunza weni pazvakatangira munganditi baba vakagara pavakarwara vanouya shumei kuva kutiti inini ndinonzi tora soti tora mvura vopfugama pa vorabha mwana wokusvika kunoku. Izvozvi nekuda kwekuti ndinogara ndichimudza kuti mari haifani kuchengetwa namama uye nemari mumba uye ndakuziva zvavanoita zvakawanda izvozvi ndopakutanga kuda kuti ndibuda musha. zvakawanda zvaunoziva ndezvei Lloyd anopinda bedroom mama wake mama kunyange havatozivi kuti ini naLloyd takarara vanongokarikira vapinda ende Lloyd kana akarwara ndo vanoita kuti vanonditi tora soti tora chakati votanga kumukwiza iwe wakamukwiza atitomborina because kana akarwara ndati iwewe wakamukwiza here gumbo rake rakazvimba kana wakanipa kuti ndikwize iwe ndopakwiza seiwe ndopachaini muguti ndokwiza sei murume handichai baba topa ndichakanaka izwaka inini gaizika nyaya yenyu yakakura kudarika zvandiri because apa yotaura yakakura yekuti Lloyd anopinda mubhedroom mambuya ende vachimurabha vanomuti kana akarwara vanouya kumukwiza kusvika kunoko ini ndiripo kudaiso ndakatarisa kudai mari ndio vanochengeta anoshanda anoenda kubasa ini handina kana chandinombowani pavakatotangira vachinanda ndichitori mwenga chaipo anenge angoti nyama dzangu dziri kurwadza imi musaitonga imi mutonga zipi Lloyd ka Lloyd anotoda special care chaipo akutonga zipi murwere munhu anogara arindorwara akutonga munhu anogara arwara because karama kutata competition yekuti nhasi ini ndinoda kumukwiza gumbo uyu wazokwizire ndisina kuti imi zviri munhu agara arindoro akazvimba nderekuti mukadzi wangu anomwa doro asi ndakamutora asingamudoro saka kumashamwari ake kwekwe akabva amwa doro handinariba mumba mwake vanhu havakanatsondigara ridari nokuti uyo anotaura mudzemba dzangu rakatopera rikatotongwa ende uri kutoenda
atori banirishe zvishura zati nyika iyi yakatogarwa pasi handimwi doro bei ndichirikubvunza vamwe vakuchaiva handimwi doro bei ndiwe problem une problem uyu mwana wangu kutanga kuya wakaita murongo waimbonetsana nyaya iyoyi nyaya idzodzi ndichimboedza kugadzirisa murooro wangu akazosvika pokuti ini musandidzinotonga kana wabereka wangu wadi ini manangosiyana nazo nyaya dzese dzaingoita uyu muzai achiuya achivabatsira asi zvakashaiki basi zviri kutaurwa kuti wabereka wanga wakauya natete wacho tikafamba zvikataurwa kunzi arovi ichokwadi tati nandiripo inini mai wacho uyu anogara chingorova neonye apo doro irakuti haamwi doro anomwa doro uyu last month kwakauya vanhu mukoma uyu kubva kuSouth Africa nemukadzi wake wakauya kumboko vanga vari kwanga vari kumba kwangu ini ndokwakabikira chikafu mai guru weuya vanomwa doro vari kwakabva kuSouth Africa uya akanotenga doro patakshop akauya nemakoti ake 2 uyu akatora koti akatomadziso mangu ndakamuti mainini zvamunomwa doro mukamwa doro mukadhakwa hanina handigoni kukubikirai asi wanomwa doro vakutorinyepa kuti kwazi handimwido asi wakamwa madziso mangu mazviti saka utaura kuti iwe mai uruye iwe sunga right iwe shamwari uyu akakuchaya futi endawo mangari uchira kumapurisa iwewe mangara kumapurisa kana wadii kana wachaiwa nyaya dzedu dzechiwanhu dziripo handiti kana muti pane nyaya dziripo fambai mese muri mhurigani muri mhuri dzese dziri tu kana pane zvinoda kugadziswa zvikagadzisika zvidii hazvigadzirisiki kechipiri kana musadana rambanai zviri zvakanaka zvisina mhiriko mwaenda kwake aenda kwake asi at the end of the day musakangana kuti pane mwana ari chii mwana iye anoda baba nani namai kuti wachengetwe handizvo yes nyakutaura ndafara hangu nayo mandibatsira asi dambudziko ranga rikuitika pandiri kuti ndikada kuti umwe wangu tiende kumba kwavo handitika totaura dambudziko riri kuitika unenge achiti panapa handibviba nenyaya yekuti une unyiro wayo neshamwari dzake anonyanya kuizokura izvo saka kwacho shamwari dzacho pane yamboenda hapana saka uko kwacho handisudairwa pa nekuti inini ndikafona handiti ndikataura zvaitika nditi vanozofonera uyu ndisipo hapana nyaya inenge yatopera kune kweichaenda saka inini kana ndikasimuka ndega handizi kuti zvinoita here kuti iye asipo asara kuno aruramba iwewe unokwanisa kusumuka uenda kunoona tete wake tete wake wamutaura tete ndiye achazotaura nasekuru because kana unovharirwa dhoga unotombofaka wakavharirwa dhoga apa acharambi ngaaendi iwe handinga wataura kune maproblems aripo enda nemurume wako kuna tete mogadziswa natete wako chienda saka mundifonera musaturday mune mai kana musadanani mwamataura futi ikoko mwamataura mabvakuika kana muchadanani umwe naumwe unonga kwake zvakanaka asi kana paine nyaya iri kumusha kwenyu kuzaurorwi hama dzako ngazichekliye kune munhu kuti zveshe waurorwi because kana usikarorwi it means kuti mwana waunozvara wese hasi wake mwana wemunhu wakapiwa iwo kuti ndiani pauri kana uchirorwa maakutana muri tu kana mafukani maurambana makuenda kumaintenance mwana uyu ada kumaintain newe mai wacho da kumaintain musadzinge munhu kwati iwo mukadzi ndiwo warorwa wakusvika wakudzinga munhu akurora mumusha make munhu akakurora wacho wakutoita roja aiwa hapana zvatikuita isi marriage hapasina marriage saka ichaenda muri kugadzirisa nyaya yenyu kana hamuzogadzirisa nyaya ende zvoruita zvomwadoro hazvigadziri umbabva tokuza imba yako noisokeimba yako kachikare kangu ndaindofonera munhu wanapo kuti ndaimai nhinga nomwadoro iri zvobva zvatozika
waizonyara manje Ukuraura mbake kalisangamira bungu. anyway handitogare mbuya imi mbuya uyu muroora ari kuti imimi pamwe ndii munomukanganisira pamurubata shizha chimwana wake pa iye uda kubata ari pamurupinda bedroom make yaku bedroom mama ndiri chii ende ndio anochengeta mari pamari hatizivi hatina proof yekuti pane mari yaanochengeta kana mari because hatinozi kuti uyu ari kuwana mari kana ari kuwana mari kana asi kuwana mari izvo hatizivi imi muwane mari izvozvo vakatumidzira mwana wo $200 musemandi paakabuda yakasirwa kondakta wekumba akatumirani mama vakapa kondakta wekumba $200 kuti vazopa uyu saka yanga iri mari yechiiyo andizivi yaibva kune uye yakatobva kune uyu yekaenda uyako kana ari mai upa mwana wake mari mambo ndazoneta nemwana ndini mungozviona uzaona hatidi vanhu vanofungidzira kufungira kwakashata anoona wafungira because mai yatumira $200 mune mwana obva utofungira kuti ndeyake because mai haana kwanowana mari uri mai uyu haana panowana mari here saka nari kana mwana achema kuna mai undipe mwana utumira mai utumira mwana mari woti saka isi yako ngeyake yakachengetera iye unenyaomboita mari yei anoita zvemalight pos oita zvehuni oita zvemalesi anolodha magonyeti ndiye contract saka anongoya mumba asina chinhu kunyange gonyeti rake rikatinhira kudai mumba anongoya asina kana chinhu shuga yakapera ndiye anotenga akangona kuti shuga yamuchisina anobva asvika nayo akangona kuti soda hamuchisina anobva nayo preparation yakatengesa aiwa munokona zvaduta ini nduti inini zvese izvo munozwa mai kuchaya murume handiko kunoita kuti murume akupe mari kuchaya murume kunoita kuti murume atokunyime wese munozwa ende chimwe chamutotaura ka pamutototi shuga ikapera ari kutenga sauti ikapera ari kutenga future ari kutenga chashuga yawatenga neyatenga yazvasiyane yake yavaya nayo shuga isiri shuga nekuti ndiye yavaya nayo ndosaka ndikutaura kuti nyaya yenyuka taira kuti baba vemwana pamunotenga chikafu muchita sei zvese paya munosondipawo kangu kandogara kari pai ngari mupressure ndo nyaya mukadaro makudii makutaura kuti zvekutenga izvo iresponsibility yakanofanira kutenga ende mumba hakuna mutemo wekuti azi mukadzi anofanira kutenga chikafu chishuga kana sauti mutemo uripo kuti mumba unofanira kugara muine chikafu asi zvokuti chinofanira kutengwa ndiani hausi mutemo hausi mutemo iwo iwewo zvoutengesa madomasi pauri kutengesa madomasi uri upani mari yacho ndinochengeta mba uri kuchengeta mba uri umupa here murume anototora kunyange achitoida ndinotomupawo kana akatoti ndiponipodai mari yemadomasi kupiwa here ndakabvunza mubereki wacho kuitika kumadomasi uno bhizinesi rake akatanga ega handizi kuti mari yacho akaiona kupi nyange zvanzi achindibira ane mari handimazvona saka pakumadomasi kuyakweya urita kwekuti unotondinyeppera kuti ndaenda kuwatsongo pamwe yaenda kwamutare ndakazovhunduka ndakazobvunza kuti odaiti kana munhu uyu akaona tsaona mama ari andinyeppera ndinotangira papi haana communication neni banhu bhizinesi rake unongobuda neshamwari dzake otoenda kwaanoenda ndisuziya pamwe ndozotozwa kuti mukadzi wako angari kwakati asi abuda mumba asi iwe gonyeti rako rikatinhira uda kuzwa kuti mari yacho yaenda handisi ndega bandita zvimacherisowo asi problem yaita ndini ndogara parodi saka akaona mota yese yapfuura autoti uya kubasa kwangu ndakatowanda toita zvetimba izvozvo okay saka chiri kuhandika in all fairness kana mafunga kuti muda kuita chinhu semhuri ka usati izvi unofanira kuwana unofanira kuziva asi izvi wafanira kuziva tikanarizirwa because ndo my equal rights atutaura my equal rights handi yekuti chete iwe mukadzi ndi unofanira kubenefita my equal rights atutaura kuti iwe neni tofanira kubenefita tiri wangani tu tichiwirana tese but iwe ukati iwe yangu mari mukadzi aichengeti mhuri yako iwe ndi unochengeta mhuri ipapo is wrong alright dai nhasi uno iwe uriwo yanga ine macheriso nemagonyeti uyu akagara pamba neatitude yako iwe waimupa kana $1 rako mwapisikadhi no ngataura nechi
attitude yako inoratidza kuti dai mari yese iri mumbairi yako yanga isikabudi. Ngozi kana utoda history yako kuva dai yanga iri yako. Akamona ndizvo. Saka kuti ngatigadzisane kana toda kuti imba ifambe. Ngatiremekedze murume ngaakudzwe. Mukadzi ngaakudzwe. Ndiko zvino. Ini ndichabva ngafunga kuti nini? Instead yekuti ndupinda mumba ndo expect kuti kuchazi maswera sei shumba. Ndiri kunamwa nemugoti. Ndapedza kukomborera kuti kune vanhu kuti haazondipa porridge. Haazondipa porridge. Porridge yacho ndiyasi. Ndokana newe ndokutambisa sei porridge racho. Mugoti wakadayo. Ndokupa sei porridge racho. The attitude you don't change your mind. Change your attitude towards marriage. Marriage is a commitment. A commitment. Parce que hauzombofa wakaita murume bwana. Uri mukadzi. Ende kana utori mukadzi basa rako ndekuhiswa porridge. Hadiwesa porridge. Uizvozvo kasakanganidzo. Sazvikanganidzo. Uri mukadzi hauzofa wakaita chii? Mutsika dzedu dzemuno haufa wakaroora murume. Murume ndiye anokuroora. Ndotsika dzani? Unobvei kukotamira murume wako? Unobvei? Kumupa respect yake? Unobvei? Uchaona zvamutaura izvi. Mupe mvura yekugeza inodziya. Mupe tii abva kubasa. Mupe chikafu abva kubasa. Mupe hembe dzake. Heikona kuti upa murume plate sadza. Woita kukanda plate yacho. Wapedza kukanda plate yacho wamupeimba Jesu ndakataura. Unokwira pedyo. Unoda kuti chikafu chinakira sei? Kuchechi kwacho uyendi. Asi wondikandira chikafu apo. Wakupeimba Jesu ndakataura. Mukowa wese unoimba Jesu ndakapikira. Wakapikira marriage yacho uri kuitadza. Saka chawakapikira chii? Hauna chawakapikira. Marriage inoda commitment iri serious. Understand munhu wako wemunhu wako wokuunderstandawo. Zvamuri kuona tiri mudzimba kudai. Musafunga kuti azwa rumwe se mukona kudai. Wamwato mudare zvumo nhasi warutoti nhasi takazorora. Ndare richipera munhu anotozwa hana yake unotopa ndarapera here. Ndoenda here wakomana kuya kuya ndoenda here. Wozotosvika mugoti wakadii? Wakamira. Wakasumudzwa. Akamuna mutwa. Saka kwatona life yakadaro yekuti murume akutobva kwarwa atobva kuti tedza ndikasvika kumba nhasi ndichingosvika ndotanga ndabvunzwa kuzi mari iripi, ndakuti shuka yapera iripi, school fees yemwana iripi, pepsi yangu iripi, mari yemusoro iripi. Murume asatambogara nepasi ba nekutonhora kwakuri kuita uko uri pamurume mvura inotonhora yekugeza maoko. Hautomubvunzi kuti mwiri wageza here kana kuti unofanira kungoti mvura yaredi iri kudziya. Wapedza wamuchaya nemugoti kuri kutonhora. Anditi womudzinga futi mumba macho woenda korara kwako muzukuru ari kutonhorwa. Iwo urumborarama nani iwe? Ari kumbokudziisa ndiya muna Juni muno. Ndozvanotoita kuti tikambonetsana otomhanya ikoko. Tiri kuti urudziswa ndiani? Ndinaina kutombonetsisa. Saka sei muizoita tsika yekuti kana maenda kwamutare moti taenda nyanga? Arutonyeba. Sei muizoita tsika yekuti taenda kumaplaza kuoda madomasi imi muri nyanga? Inini madomasi angu ndotete kutotumira. Mai. Sure. Anyway, imi mmaenda sore kana muda imba yenyu itai zvinodiwa neimba. Asi kana musingadi imba yenyu itai futi zvinoitwa nevasingadi dzimba dzavo. Mazwa bai? Zviri very simple. Uri kuida imba ita zvainoda. Hauchadi imba itai zvainoda kuti ubude. Wobva wadini? Wobva waenda.
Kusunga kamuno unozwa sei murume wako uri kuona akaamba kuseni arusasira zuva ari kumba kwemuzukuru? How do you feel? Murume wakabvira kubva kuhira kubva gohera wakakwira mabhazi mangani? 3. Munhu wacho akakwira mabhazi 3 iyo wona akasasira zuva ari kumba kwemuzukuru. Mwoyo wako unoti aiwa, ndati mweya wako unoti haufari hanzi. Saka kuti ufare zvidzikise, enda pasi pemurume wako, teedzera mitemo yemusha wakarohwa. Musatore tsika dzekwamakabva kuunza kumisha yawana. Anizvo? Saka chiendai mogadzise nyaya idzo dzedzo, kuti iwewe kana unoda murume ita zvinodiwa nemurume wako, iwewe kana unoda mukadzi wako ita zvinodiwa nemukadzi wako. Imba inofamba zvakadii? Moregera kurowana nemugoti. Acharova mune mugoti wamwe usanyareba, enda kupi? Munhu osungirwa mhosva dzani? Kana muine chiwanhu chirimo mumusha, mhuri yeuku nemhuri yeuku ngavasangane, chiwanhu chiite sei? Chigadzirisike. Chinogadzirisika. Chisingagadzirisiki hachidii? Handizvo? Mambo kidogo. Saka iwe wana baba wote vasingawe. Vanozvinoita here kuti iyewe aende nemunyanya iko kumba kwavo ikoko. Isu tiri kuti vana baba kana vasi kuuya taakutosaspekta kuti pane zvavari kuziva zvavari kunyara ndizvo. Saka vana baba ngavauye, imimi wape mukana wekuti tete auye, because baba haada izvi mukwamo kuti uya uzwe maproblems emwana wako. Unoenda kwatete kana kuti motanga madaidza tete ndiye anotaurira baba wokupa izuva rekuti uya musi wakati. Baba ndiye munomufambira, baba haakufambiri. Asi nedzidziso yamambopuwa hapana kana chamabata. Hapana chamabata, pachimboendaiwo pane zvamafundiswa pambobondozamawo 1 week mozochitanga yenyu zvinhu. Iwo wombodzomakumba. Kana muri vanhu vane pfungwa dziri kushanda semafundisirwo amaitwa, chimbosumukaiwo muibva panapa mombosvika kumba momboitawo zvamafundiswa sevanhu vane pfungwa dzirudini dziri kushanda, moona kuti hazvishandi. Kana zvazoramba mozoita ambuya ndati pamurubva panapa ndozvo zvamunogarira pasi nemurume wenyu muri wangani? Murume wokutaura kuti izvi handizvidi moregedza, murume wotaura kuti izviita moita. Ivi motaurawo murume zvamusingadi, murume motaura kuti zvamunodii? Zvamunoda. But nharo hadzidiwi pamarriage. Kana paine chinhu chisingadiwi nemurume, kumushora panharaunda pakazara vanhu pamberi pevanhu, kuka murume pamberi pevanhu, kumushora pamberi pevanhu, unobva waita enemy number 1 yemurume. Usasaize murume, kupfupika hake asi ndiye murume wako. Izvo wakamuda wangasikaona kuti mupfupi. Zvino zvawakamuda iye mupfupi wako ngewako, ndiwo wakamuda, gara naye. Kana wada kuti arebe, muisire dhishi pasi atsike uenzane naye. Problem irikiitika chakaviri ndeyekuti uyu mupresident unonzi akawa only kuti uyu paanoita zvake ari under influence yecommunity yaanogara. Ndodambudziko rinoita pana mukadzi wake. Mukadzi ari kutamba netimu watsongo. Saka ndiro parikuita chii life yaakaudira haisi kuenderana saka kweizi kuti uyu kuna akarabve zvinhu zvake isusu tinotenderera tonyazoona kuti kana zvamafutaura zvese ndio counseling yatakamboitwa kuchikiriniki neyatakaitwa natete nanababa zvamakotaura ndozvaingotaurwa asi hazvichinji. Shedai mutrai last time mugadzisa chinhu ichocho kana charamba guys.
siyanai muchikuonekera. Waenda kwake, waenda kwake. Musazoda kusiyana madhemeji anapa. Handizvo? Mbuya. Tanzani, mbuya. Muona kuti mwana tawirana pana ndo zviri kuitika. Kana zvisi kuitika mbuya ndifonerewo. Mambo zviro zviya hazvisi kuita. Tobatsirana kuzviita. Handizvo? Right, handei.